Hallelujah. Sema ule mamboita. Mapenzi yazozuru bila nyanyua. Wanababa ni Mungu. Tusikane. Mungu wajaru. Mapesta. Anpere. Mambo. Uno. Ushauri unahesabu kile. Haribu. Mwanzere ndo sawa jambo. Wewe sebele beba. Garaizo ipasa. Skepasa. Ametore ni número 1. Pamusoro yodani. Murume uyu ndakamusunga kutema miti nemhosva yaari kugara musha mangu nemuroora wangu. Murume wake ari afanika apo, iye arifanika apo. Uyu muroora wangu kumashure uko akauraisa munhu gore rapera. Nyaya iyo nanhasi tiri kukoti. Auraisa munhu akatuta zvinhu zvake zvese. Uyu akatema miti. Makapinda chinyai. Mukamhangaira kutongana nemurume ndei. Nyaya ndakakwirira dare inyaya yemuroora. Amaya varikutiwo pamba pavo vakatemwa muti nemurume. Saka ndonya yacho mamiriro. Anfimuri kuti mamapenzi vakatemwa muti nemurume uyu. Titaure kuti wakaita sekuti wacho wakautemerera. Ari kutengesa huni dzacho. Kunotoya mota dzichitenga. Mamuti waniwo. Dzimwe dziripo so dzakaungana muti mumwe akatema 2. Mumwe wacho wechi2 wakatopera kutorewa. Kasi wechi2 dzichiripo dzimwe dzacho hadzisati dzatorewa. Ndo pandakaenda kumuti. Isso que camarada, o tema que vamos falar de isso. Vive. Choka dipa mtinda katema. Natema mtu matemera ndaka tokyo ribasa. Murora wa kuti kuda kudondera building. Kukomera mu diteme bandatema bandabanda. Boshoro ndasiya ulipa dziba. Mlambo. Kana zitu tema kabadala makapiga mguu ulibandia. Amai wewe ngara pakata. Makambo apa basi. Makambo apa basi amai. Makava shaka babara mukawirira nawo kuti kana matema muti muzoita sei. Aiwa. Kana matema muti ndoti munhu kana wamutsvaga kuti wandiitiro basa wabhadhara mari 10 years. Kwa mai vakaziva kumhangara sei kunoku vatemerwa muti ndima kaauthorize makatsvaga munhu kuti ateme muti. Ko imimi pakati penyu naamai ava imi muri chiine chiya.
nomwana wavo ndo muri mustendi imwe chete naamai pastendi Ndakatobva pamba pemwana wandogara pabhawa. Pabhawa pandogara pasi pangu. Pabhawa kupiko. Ndiko kumusambira. pabhawa ndo pakatemwa muti bhawa reini Ure. Mangamuku kwamai uyu ndamubvunza kuti ukatuma mutera akati uchida chii huni ukabhadhara mari makamupa $10 kuti watema munhu uyati pane mari yokutenga huni yemuchibhadhara kuti mari yokutema ndizvo ndakatotsvaga avo tonditendere kuti kodzi ndinogara nei hamuna kumutengesera unero pamusoro changambi uyo ati ndakapiwa basa rekutema muti apa ndabhadharwa $10. zvinoramba nokutaura hana kubhadhara ava vakuzvitanga kubhadhara aye ava baba vakatobhadharwa $10 namai basa rakutema muti pamusoro saka huni ukasiyauzeri ipapo pamusoro ipapa panipapa inini maonero angu ndinatsokuti hapana kuzombeka zvakanaka because chiri kuitika pandekuti izvezvi so vanhu ivavo matori nemumwe samon rinofanira kutopinda padare ipapo ramwene nemurooro rekutaudzana kwavo saka naye amai ndaubvunza amai pabhawa riri kugarwa nemuroora ndorani ndire mwana wangu ndiri mwana wenyu nemurooro wangu handiwasvinzwa here muroora zvotaurwa namwena hazvizi chimbotaura tinzwe vanhu vese vakateerera kuti uri kuzviramba pato inini marambiro andozviita kuti vakutaura kuti nzera angu nemwana wangu isusu takatoenda kumakoti nemwana wangu nenyaya yekutaura yesuspect vachiti nini ndakauraisa munhu ende ndivo futi ende haisati yaane humbo nyaya iyoyo ndobva taita property sharing inini nemwana wangu ini ndindaitofanira kunge ndichigara pamba paari kugara but ndakaona kuti hama dzake hadzindifarire ndo dzimwe dzinotouya dzindirwisa saka ndakaona kuti ndigare pamba ipapo vanongoramba vachiondirwisa mandauya pabhawa nemwana wangu ndovanei saka nimi makotsi makahwina bhawa makanzi garai pabhawa ini ndaifanira kugara kumba but ini ndakavarambira kuti handikwanisi kunogara kumba ikoko dare rakatonga rakati kudini vanga vakati inini ndinogara kumba mumba handiitika kubhawa hamuna kupuhwa bhawa mamiriro arakaita bhawa mamiriro arakaita itori mari yendaiita chimbadzo matinini makaenda kudare rakafanana rikakutonga rikati inini ndainogara pamba handiitika ndozvati kuti bhawa rakapuhwani bhawa nderangu harinobva rapatisheeozi anogwiranisa nasendi rake saka nimi makapuhwa musha makapuhwa bhawa pamakanyora property sharing yeproperty hamuna kunyoresa bhawa ya bhawa makariwana sei makariwana here murume wenyafa aiwa ndakariwana aripo zvake padaisi mari yake murume wenyu mupei murume wacho aripo anofanira kuva aripo panapa auye ku kuita dambudziko sei munhu wacho aripo inyaya yanasei muti ine ndiri mwana waamai kwamaya akuijanoija awa ni maininga tekatema muti pamba pabhawa pavavo vakaenda pane imwe nyaya yakutaura nyaya yenyu yapere ende munogara kumba varamba zvatatangwabvunza kuti bhawa ndorani makariwana sei kunzi bhawa vakariwana vachino murume wavo ivo chama ita iniya ipeyagarapo chama bhawa rikafamba sei radzimai vavo vanobhawa vakariwana ku
musoenda bawa ndakawaka ndini Mapanga ndiri zvidhina ngezvidhini makavaka nini aliwaka 2004 neiko pakati vaka nezvidhina yakakwa nezvidhina maka mvumo yekuti vakaibhawa ine makapuwa nani muri kuti vito wake bawa nakapiwa namai wangu pamba pei saka ndopari kugara mukadzi wako ndopaakuti makarambana mukadzi wangu hatina kuramba takangosiyana nenyanga netsa kubatana kwatakaita ane murumechi aneri mumwe mumba saka muri kugara pamwe chete hongu apa akugara azitaurisa hongu apa ari kugara pabhawa ipapo inzwa iwe ugara pabodzi here nemukadzi muimba 1 ndozvikubvunza kwete zapfuye makuku kwanditi uyo ari kutinga makarambana mukadzi wako kwete andinozoataura kuti makasiyana matimimi makaenda kumatare edzimozvo mukanotongana nemurume makaenda kumatare edzimozvo takaenda kumatare edzimozvo akapiwa imba pamba ndiani hapana akapiwa imba taingofambira nyaya dzedu idzi dzematare kuinga ndinokuti makanotongwa kumatare ndi makapiwa muzvo makapiwa matare edzimozvo ane mapepa tachipinda chero nenyaya yekuti ndakatuka ndimukanyaya idzi gatirike kusonesa nyaya pandabuda ininika ndasenyaya muti handiti ava vakuru vakatema muti wavo tikusanganisa nyaya panapa inini navo mazotokuka gatikubatsirei ava maya muti wakatemwa ndiwo pashopu pavo vari kuti pavo vakatuma murume uyu kuti shamwari yaunditemerewo muti vachibva vamubhadhara $10 sebasa raangaita se raita asi ndo nyaya yakanzi kunzi namai ava ndikandikakwirira chidai kuti vakatema pabhawa romwana wangu remwana wavo amai avari kustendi menyera ndosaka amai vakawana simba rokukwira vari kuti kustendi kumangu ndozvikundiwadza mwanangu atauri izvi zviguno zvese zvakaremara zvirikurohwa nemukadzi saka nii zvinondirwadza ndakabereka murume uyu ari kunyeka kuti hanzi akatomba mari iyo zvidara nemahwitinesi amarume anotogara ipapo pamba kutorara wese murume ane mukadzi wake iyo zvane nhungu yakaisa amai avo vakugara naye mwana murume uyu pamba ipapo pakavaka mwana wangu saka nii zvinondifana mhosva yekuti uya akanyora pakaitika nyaya yekuti sasanganiza mai ekutukana inyanya vanhu vanongogara ivo vakasioni vanini vabereki vangu vangosioni komboni ndakagara naye pani kugara inini habasi pavo ndosaka ndakasunduka kumba kwavo ndakainini ndakavake munani takavaka tiri tese but mapindiro akaita mari mumba ndiwo anongoratidza aiwa mai nyaya toda kutora panapa ndekutsigirangu nawiri panapa ndekuti uyu shwamurora akatoya mushabani medu isusu akatoya musha medu isusu vatovadi kusvika pari zvino asi iye zvekutaura mbuya izvo ndo zvaakazoita zvekuti iye akazowa minoti wakanetsana nemurume wake rekanti chii chakazoiti takazoona baba wavo wakuya kugara ipapo wakutotema muti pamusha vedu ambuya bva vanobvunza ndopa wakatanga kuti ukwambuya zvinyadzi tevedu isusu naana mbuya makakuwa simba nanodema muti
iwo hausi munhu angabhadharwe kutema muti. Ndakatokuona soka hausi munhu angabhadharwa kutema muti. Waitema wapuwa mari. Aiti mukwasha ndianitemere. Murume uyo akatsvake basa kuti atengese huni namai avo panapa anga achikumbira achiti nguva yapera ndomhanyira kubasa zvichita kuti munhu anotone basa rinomuraramisa uyu kwete rekutema huni. Saka zvokuti anzi akateme huni kutonyepa bcause anotone basa rinotomuraramisa nemhuri yake anorarama nayo. Manzwa munhu oshanda pagoldmine otengeswa $10. Inini ndisingade chinhu. Inini ndikuda kuti iye atore muroora sezvakurara naye. Atore aende kunogara pamba pako. Aiwa haisi pamuti amai. Panyaya iri kubvunduka ndenhau yemuti nyaya dzemuroora dzekugara munotozokwira dare muya mugara. Nhau yemuti ndeyati kudaro. Aiwa ine yemuti hapana chandingataure kuti andibhadhare. Aiwa ngasiyane nayo miti iri musha mangu. Alright. Chete. Ukasima kwera dare muti akatema muti musha mangu. Saka ndotanga kuziva muti wenyu wacho. Nokuti nyaya ndatarisana nayo inini ndeyemuti. Yokuzoti uyu kwayo akutorana ne uyu ndiye anokwira dare. Kuti nokuti kurambana kwawo hasitoarambana. Kana vamuri kuzvita sisi makabatwa unobuda basa inobvuza jamu. Anokudza kuti ndinotora mari mubhengi menyu chaivo kubasa. Siyana nazvo. Kana uchida munhu ikoko uchida make sure kuti vave mudare varambani nokuti ndokutera kubasa. Uno ndikupe makezi sepashambe andaita inonobvunza nokudza kuimezosisi chichamu mina yamai mbulisa wakupi ndokupulisa muvheji meni hamuzive oyaenda kupa wayambira nsutu nemhosva anzi wakatema muti wamai muyani wakatema uda kubereka ungauti mwana anotema muti ambuya sandiwa nemhosva iwo maonera awa nemhosva toni maoko ako haana kana muni hatoedza kunobata demu uchitema mutiwo waseka things we do for love zvinhu zvaonetera ndo zvakaoma amaida kubhadhara kuti ndimubate kwao asiye tsika yake nokuti ari kuhwanda nechimunhu mazviona sata kuti zvipere mukudei akatema zina mvumo yenyu hai ndikuziva kuti zvakufunga ndozvandinotofunga kuti imiwo dare ndiri wandipatiri ndekuti inini handasitengese aiwa makwira dare makwira dare mabhadhira mari akawanda amai kurwadziwa ndati mukudei muti umwe chete ungori muindigenous wede uchivanhu here muti werudzi musawa ndokuchacha hondo ese iri kurwiwa kai uyu mukomana uyu ndiani hondo kurwiwa naamai asi iye manje ari kuda mukadzi wake apo muzvimwedzi haasida kurwa anoramba ane rudo ari pakati nepakati mukuzoona muru taura ichizvo
pamusoro imako awa ndamai wangu munin'ina wangu amai wangu achindiudza inini kurwadziwa kwavo muroora ari kutora zvikomba achisachigara nazvo murume uyu muvhillaji mavo anditi ka right pamusoro pezvozvo uyu muchikomba chichigara muvhillaji chiri kuita zvachinoda chichidestroy environment ndokuripota kwanditi amai vachindiudza kuti ndiwanike ndiri pano kuti nyaya iripo ndeyekuti munhu auya musha mangu ari kudestroya zvinhu pamusoro pezvozvo akutora futi amainini wako munin'ina wako asati arambana naye ndo nhava yata ndewekuuya sabu amai vangu vanotaura nyaya sabu vanotoatipo sabu vanongotaura nezvazvo aiwa panhau yasabu amai vane information yasabu futi takatoiswa mudare akanyorwa yakauya kuno yakanyorwa handida kupiwa nendanyika Sikaita kainogedza kai inoramba chiendera mberi zvigoverani ende musaenda kuudze mitombo iyi ani mavhuma ini kuti mhosva makaita ende musaenda murume yarati zvipere kamera yaasikuira